Nyaya Yachivhayo aiwa neZac Zimbabwe Anti-Corruption Commission yazongoonekwa kuti aiwa vakomana ava vari kungoregerera zvavo Yachivhayo. Noda kuti ndiwe mudanga, noda kuti mumwe wavo. Plus nyaya yake iri kuinvolva aiwa vakuru vemubato reZANU-PF. Ndisanapinda mashoko atoko pana vakomana veChange Radio. Ndipo kaiva ndotusaka unosubscribe kulike channel nokutina on the bell icon. Tipinda paendo papo vanoposta picture ramuri kuona iri ndobva vanyora vachiti this is how the Zimbabwe Anti-Corruption Commission is looking at Yachivhayo. He operates from their bosses. Idi Mnangagwa's office. So like what they did with Delish Ngwaya, Mupomera, and other criminals, they would do nothing to Yachivhayo. Saka ndo nawe yavari panapa vachitaura vachiti aiwa vari kufananidza nepicture achiti aiwa Zac iri ngosvika inenge ichingoita sezif iri kukanda majagons kana kuti aiwa toda kusunga kana kuinvestigata Yachivhayo, but pasimborina vanenge vachingomupuruzira pasina kana zvavari kuita, vachingoda ngoti vangonzi aiwa Zac yangopuranipo, but pasina kana any initiative yayaita kana kumobilize kwayaita kuti ikwanise kuona kuti mafunds akafambiswa sei. Ndo mazvaka kubuda panapa paChange Radio vachiti aiwa vakomana ava veZac ndozvavanoda kuti vanenge vachioperata from the president's office. Saka nhau yava hapana kwainombosvika. Chimotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau yekuskondiwa kwemari zvose munyika yeZimbabwe. Pene comment section medu ari kuti subscribe kulike chinotina on the bell icon.